Evangelica Sunday finally is off the market. Atorwa nadziva vakaita engagement yavo achibva vangoti will you marry me musikana achibva angobvumira mudenga denga. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Hakuna dhibha remhuru akati murume anofanira kuita mukuru kumukadzi ndiani. Musikana mushure mekunge apinda mumascandals akawanda azobva pamarket zvachose ari kufara zvikuru ati ye murume wangu ndinomuda nemwoyo wese nekuti akandinyukura kubva pandaa ndichifunga kuti handichasevheki. He actually saw the goodness in me achibva andipa chance akandinyenga since 2017 achiedza asi inini ndakati pane age difference hombe ndichibva ndangosiyana naye. Then ndakazongo decide out, you know what, let me just give him a chance. Ndokumupa chance mukomana achibva angopinda haana kugive up. There was a time when Evangelica was not working, pakabuda ari palive achichema achikumbirira mwana wake school fees. Mukomana akamanya achibva angobvisa amai vachibva vatongoziva kuti murume uyu mashingiriro ari kuita nekumanya achizviita baba vemwana zvinoratidza kuti ndiye wangu. So the guy was given a chance achibva angopinda zvokudaro. Vakawanda vari kuti kowa go winza seiko muti wemusango mumusha. Evangelica ari kuti hazvina kana basa. He understands me, ndosaka ndichimuda. Anounderstanda kuti kunoshanda Evangelica kuya kutori kubasa tikakutreat that way. She's been sending a lot of messages on Twitter, malink ekuti vanhu vafollowe kuenda kutwitter nekune mamwe mapages kwaanoshandira ari achiita zvekutengesa muviri. Baba vari kuti hazvina kana problem navo nekuti kubasa uye hapana kana bill risiri paid for kumba vari kubhadhara zvese zvinodiwa. Vatiwo varatidza zvakare kuti vane bhesi ravo ravanoshandisa mamutare, but for now havachakwanisi kutora dzimwe nhengo dzavamwe varume vakuda kungomirira yemurume wavo vega. Imikani zviri kuitika mumastreets umu zvihwirei musikana achitaura kuti azopinda. This is the first marriage ever in my life. Dekurunzi ndinoroorwa nchibuda ndopamaiti wabata futi umwe wekuti upinde futi marriage yenhema. And this is my first marriage. This is the first time to receive engagement ring. It's the first time wana propose yakadai. It's my first time. Kusvika ndisvike makore esa ndasvika dei kuri kunzi ndiri munhu anoda zvinhu zviri fake hysteric. Ndikadai ndakatanga kuzviita kudhara ndakutoti fourth marriage ndopa. Saka she confirmed kuti this is her first marriage. Kumashure uko baba vemwana ndevaya vekungoita mahit and run obva vatiza havo, asi uyu ndiye atanga kupfugama nekukumbira kuti ngatirohoranei. Mukomana anga ane mota yake skorokoro yanga ichingotambudzikawo ndo yaatengesa kuti agone kusponsor this event. Vataura zvakare vadziva pavabvunziwa pa short interview, vadziva how do you feel about your wife. Vakati handisandambona munhu ari kind zvakadai. So imimi yes munogona kuona zvinhu zviri physical. It is actually a bonus. Vazvifarira chaizvo kuti sisi vane muviri unenge hourglass unokona uchienda neuko neuko kunge bhotoro retarino kandiro tarino imichagoziva nandi izvozvo. Vari kuti vari kuzviziva zvese izvozvo, but that is just a bonus. Mwoyo wemusikana uyu wakanaka zvikuru, and inyaya yekuti she's been hurt a lot kumashure uku, saka ndosaka achibehave the way yaanobehave nayo. Imimi if you take your time to study her pakati chaipo pakadzika pemwoyo wake, she's actually wife material zvekutodaro. Evangelica ataura kuti havasi kuzombostopa business rake raanga achirana, iro rinoita kuti ubhadhare mari wopinda mukati mepeji racho kuti uone vachitamba nenhengo dzavo sekudaro. So ari kuti haasi kuzombomira, asi dedi dziva ava vari kuzojoinawo. Vanga vatotanga kukanda 1 or 2 mavideos pa Twitter yavo uye pane rimwe peji ravo ravanoshandisa. Tichange tichingozokupai zita repeji racho. Ari kuti iye dedi vatobvuma kuti vachange vari part of that, vatombokanda nhengo dzavo ipapo, ende vativo vanogona kuhayiwa as a couple at your parties. Kwanzi tiri mapenzi maviri akasangana, haya as a couple at your parties we are willing kudyanana zvedu makatarisa. So vari kuti kana paitika any events dzinenge mabridal shower kana kuti mabachelors parties vari available as a couple, vanogona kutongouya
votongosota vokudzidzisai kuti zvinoitwa sei. Hanzi my husband, I only knew what real love is after giving you a chance. You are the best Dziva. Once again, thank you for making me a top priority more life menu. Thank you for choosing me. Kuri kunzi nadziva dei kwakuri kunyika dzinenge vana America ava dei vachitopuwa masuper thanks, magifts, machii for kuita basa rakadai so. Vanodzidzisa zvakare varume vakawanda kuti mudzimai anofanira kubatwa sei. Vakataura zvakare pane imwe live yavo 3 days ago vachitaura kuti murume uyu anovabata mubatiro upi. Ivo sister Evangelica ava vanovabata mubatiro upi, uye kana uchida kuti mudzimai asvike pakati unomubata so step by step vachidzidzisa. Manje manetizens ari kubvunza kuti vedway kwakablazi aka kane hama here. Kwanzi hama tinadzo zvedu asi havana sei yavainayo pamarriage iyi nekuti havasi kutombo aprova zvachose. Asi anyway muchato uriko kuvhumba uko muna September, so mari dzacho dzichiri kuunganidzwa. Kana zvichinge zvangoitwa munhu wese ari invited. Hama musakangamwe pana bamunini vaya vakambotaurwa naEvangelica kuti vanodya vanhu kumba kwavo ikokoko. Pana tete vacho nabamunini vakanzi kwai vanoroya kudii kuri kunzi chero vakomana vakuuya kuzorora achatsvaga hake tete vemustreet nekuti haasi kutoda zvekukanganisirwa muchato. Ari kuti ashanda zvikuru zvinorema kuti asvike pakudanana nekugona kuhaka baba vagogona kumuroora. Manetizens abvunzazve kuti ko mari baba ava vane mari here. Evangelica ati hazvina basa as long as I'm off the market. Inini ndichange ndiri maidzi. Wedding loading muna September. Zvese zvamuri kubvunza ranguva drama. Ndakadanana nevamwe vakandikwidza ndege nevamwe vaindibhukira munodhura. Asi rudo chairo bhudhi ava vari kumberi. Uye hanzi tambo yacho aiwa inonyatsosvika kuparafini zvisina kumboitwa nevacho ivavo vanonzi ndo vane mari. So ndo zvatiri kuunzwa kuna Angelica pari zvino. Imwe nyaya yamunetsa zvikuru they finally got the house, but anga achitambudzika kuti atsvage pekugara mumamutare. Vanhu vese vanga vachingoti vakamona vati aiwa kwete iwe pamba pedu hatikudi kusvikira vazowana somewhere to stay nemurume wake. But advice yakangonaka iri kubva manetizens iri kuti hapana need Evangelica yekushambadza kugona kwemurume wako. Usakangamwe number 1 kuti uri mukuru kwaari nekure mwana uyu. Number 2, waramba wotiratidza nhengo yake ikoko kuTwitter. Vasikana vadiki vachakufinhura vagokutorera. Munhu ane murume anofanira kudzikama oita zvinhu nenzira yakangonaka pane kuti umanya apo nhasi waratidza chino mangwana waratidza icho. Kufukura hapwa idzi hadzisi hapwa idzi kudofukura kana kudobvisa hembe zvachose. Evangelica haudaro. So anyway guys, do leave your comments kuti muti wemusango unoiswa here payard. If you follow closely, mukomana wacho haatori nawo kukwana exactly same way inofunga nayo Evangelica about nyaya dzebonde nezvese. Ndo exactly zvaanongoita. Chero palive yacho papa chingotaurwa idzodzo dzenhengo yako yakazodai zvikadai. Saka unotoona kutoti maturity chaiyo hapana. Mukomana aripo just for fun. Achagara here forever. Vagokudza mhuri. Asi chikuru ndechekuti hakuna dhiba remhuri.